Mhuri yeZimbabwe padzikiswa chimwe chiporofita chinotyisa kwazvo. Vakomanaka hameno kuti zvinopera mushe. So ndichingomuka makuseni ndangosangana this post yanga yakabayirirwa social media. Parikutaura kunzi I saw another sickness that is more deadly than coronavirus coming, and what God showed me was terrible. I saw the virus moving in the air, and when it contacts someone, the person will have diarrhea, running stomach, and flu. And I saw millions and millions of people and animals losing lives within 18 hours from tomorrow to December. I saw people wearing masks again. Atati kutotanga mangwana vanhu vanenge vachitopfeka mamaski vachitovhara kutotiza chirwere ichocho chiri kunzi chinotouraya, chitori dangerous kudarika coronavirus. Ndo mashoko panapa abva kune anozvita Prophet Stalin the commander, ndiye ningiri nachiprofita ichi, ende nhamba dzake abva adzisa idzo dziri paskrini idzo ndo phone number dzake dzaari kutaura kuti ameno kune vanhu vanenge vachida mainquiries kuti vamubati, but ndo prophecy yadzikiswa iko zvinezvi. Ameno regedza timboona kuti zvinomira sei. Munongoziva kuti nyaya yemaprofita maprofita vanhu muZimbabwe vakasvika pachikamu chekutomboneta nemaprophecies, because maprophecies anenge achingoningirikira. But dzimweni dzenguvawo ameno munhu anenge aratidzwawo naMwari wake hatingajaji, but tangoti tingosvitsawo nyaya zvichida hanzi vamwe vakaudzwa hondo nemurwere wepfungwa vakamushora kuti uyo anorwara. Saka regedza tingoona tingogarawo tangosvitsa, since isusu tiri vanhu venyaya tozvigona kazvekutaura nyaya izvi.